Muti iwowo vanga dai mwana akakomberedza muti nemaoko. Muti uri pakati apa. Ndobva aiswa mahandcuffs kuno. Iye akaiswa cheni. Haachabva pamuti manje, asungwa necheni dzemapurisa. Achirohwa. Uko akubikwa manje. Taura chokwadi, mwana aisatarisika. Baba wacho vanonzi vaita kurova mabhutsu, vakapfeka safety shoe. Chipfeko chake chemukati ichi changa chakanamira nenyama, ropa richingobuda. Mwana akaenda kunguva yake nekurohwa. Kuita black kumusana kwesoko neshamu dzimwe dzichitooneka kudhinda. Mwana akabva andiudza mashoko ekuti mama ndafa, ndarohwa zvisingaiti, ndakuvara, mama ndafa kani. Ndo pandakapedzisira kutaura nemwana wangu. Tiri kusangana zvakare pano paDestiny TV muchirongwa The Village. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Hapana mazuva mushure mekunge kuhwedza musikana wechidiki arohwa zvakaipisisa muvhidhiyo yakatenderera. Asi nhasi uno kuno kuChegutu pahalfway Chegutu district kuSelu kune mwanasikana Ruvimbo ane makore 16 akarasikirwa neupenyu mumaoko evanhu vakanga vachimurova vachiti abamare. Sekuru vemwana vatataura navo vanoti vaigara nemwana akakumbirwa nababa vake, asi baba ava ndi stepfather vakati mwana varoda kugara naye achigarawo nevadiki kwaari. Stepfather ndeumwe wevanhu vakasungwa mushure mekunge mwana uyu ashayikwa, nekuti pavanhu vakarova pane muvakidzani nehanzvadzi yastepfather vanova tete avo vari kuti ivo vakanga vabirwa $100 yakazosvika pakuti varove mwana. Kuno kwinini ndinotungamirira dunhu rineri, ndiri traditional leader, ndiri headman. Okay, kana kuti sadunhu. Aha, ko ukama hwenyu nemwana mushakabvu wakamira sei? Mwana mushakabvu mwana womuzukuru wangu, mai vemwana uyu mwana watete vangu, hanzvadzi yababa. Saka vana ava vakauya kuno vachitoteera inini sekuru, mai vemwana ndo vakateera ini vachiuya nevana vavo. Ndobva tazovatsvagirawo basa, ndobva vakushanda kwavanga vachishanda kusvikira vazobva kwavanga vachishanda kwatata vatsvagira kuye. Murume anga azoziva kuti kwavanga kuna mainini vake kuno kumunin'ina wamai vake, murume womuzukuru wangu. Saka vakazonotsvaga imba yekuloja ikoko, ndobva vakugara. Saka ndokwanga kugara muzukuru wangu nemurume wake nevana vavo. Asi uyu mushakabvu ndatigara naye pano pamba panapa. Ndobva murume uyu stepfather vemushakabvu vazouya vachikumbira mwana vachiti ndawana basa kumaChina, saka ndoda kuti uyu asare nevana sezvo amai vacho vari kubasa. Toda kuti awasare nevana, ndokuenda kwaakaita ikoko. Mungatitsananguriro here kuti chii chakaitika kuti tizosvika nhasi pakuti takuti mwana uyu mushakabvu? Mwana musikana here, mwana mukomana here, uye inga nemakore mangani? Alright. Mwana uyu ainzi Ruvimbo, musikana. Anga ane makore 15. Anga ane 16, akasvika 16 muna June. 16 dzekuberekwa. Saka mwana uyu sezvo ndataura kuti anga akumbirwa unzi asare nevana, isi tiri kutoda mwana agere zvakanaka ariko, hapana complain yataimbonzwa. Saka mwana uyu anonzi, sezvo ndambotaura kuti murume akazoziva kuti muraini kunoku kuna amai vake, mukoma wamai vake, raundi munin'ina wamai vake, ndo kwakaenda mwana, because vana vanga vakangoziva kuti ndekwagogo vedu. Vanga vakangogara nofunga zvingangoita 400 meters away nepamba pavailoja. Saka akaenda kwagogo. Aenda kwagogo ndo paakaskonzi natete, hanzvadzi yastepfather, nditsvairire mumba. Ndobva atsvaira mumba. Apedza kutsvaira mumba, mwana ndobva aita zvaaida ipapo, ndobva abuda ndobva adzokera kumba kwavo. Adzokera kumba kwavo, akazoona tete vachimutevera. Vabva vasikomuti waba mari yangu $100 yanga iri mumba. Iye ndobva ati ndambotora mari tete, ndobva vatanga kunetsana, ndobva vatanga kumurova. Saka tete ava nekamotikari kavo, ndobva vamuisa mukamotikari, ndobva vaenda naye kumashops vachitotaura aba mari vachimurova. Ndobva vatotsurwa. Pane vamwe vanonzi sekuru Gaura vari kugara pamashops ipapo, vane shopu yavo pamashopu ipapo. Vakatondiudza kuti ndakatoenda ndikatotsiura zvakasimba kuti zvamuri kuita mwana izvo, mwana mudiki uyu musadaro, endaini mwana kumapurisa. Saka vakatadza kuzviteerera. Ndopa vakazodzokera nemwana kumba vachingomurova. Baba vomwana havapo, vari kwavaitoitawo madhiri avo. Ndobva vabatana nevamwe vanonzi maisauti munext door wavo, vakurova mwana vari 2. Kusvikira baba vomwana vafonerwa kunzi mwana wenyu aba mari. Baba vomwana vachingofonerwa vakabva vafonera inini vachiti ndiri kutadza kubata amai vemwana pafoni, but vaita sei,
mwana aba mari. Ini ndobva ndatora foni yamai vemwana ndobva yaramba. Mai vemwana vanoshanda nemunin'ina wavo panzvimbo imwe chete. Ndakabva ndafonera munin'ina wamai vemwana. Ndobva adaira foni ndikataurira Precious kuti hanzi mwana wake aba mari $100. Mai vemwana vakazotsvaga foni ndokufonera murume wavo. Ndokutaudzana, but panguva yakataudzana mai vemwana nababa vomwana, mwana anga akutogomera zvaitonzwika because mai vemwana vakaisa foni parekodhi. Saka audio yacho titori nayo, mwana achitoratidza kuti arohwa akuvara aitogomera. Baba vacho vachitotaura zvinenge zvakarafu kuti aba mari asikuda kutaura chichi. Amai vemwana vakati musamurove, ndiri kuuya ikoko musi weFriday, chaive chitatu musi wa17 July. Svika ndiri kuuya ikoko musi weFriday, musamurove tinouya togara pasi totaura. Vaiva havana kumira, vakaramba vachirova mwana. Kwakumapasti ini pandakafonerwa nababa vachindiudza, ndakavati endesai mwana kumapurisa. Mukamuendesa kumapurisa akaona mapurisa mumwe mwana anovhunduka anotaura kana ari atora mari, vakati alright havana kuenda. Baba vakasikojoinawo futi pavakasvika apa kusikorova mwana. Step father. Saka vakazoenda nemwana kumapurisa usiku kwatodoka. Vakanga vatanga kumurova zvekumanguvai kuma5 zuva rovira. Saka vakazoenda nemwana kumapurisa. Ndobva vasvika kumapurisa kuye kwaive nemapurisa maviri anga aripo pabhesi repolisi rinonzi repaAfrochin. Ndobva mapurisa aya anzi akarova mwana futi kubhesi kuye. Varova mwana kubhesi kuye. Ndobva vatakura mwana vavakwidzwa mukamotikari katete kai kudzokera kumba vachiti tonotsvaga mari. Ndokunopinda mumba kubvunyungura imba yese bva vashaya mari. Mapurisa akati mwana wenga arohwa anotaura pane mari. Mupurisa kwakutora mahandcuffs kwakuenda pamuti kwakumudai mwana akakomberedza muti nemaoko. Ndobva aiswa mahandcuffs kunoko. Haachabva pamuti manje, asungwa necheni dzemapurisa. Uko akubikwa manje. Baba wacho vanonzi vaita kurova mabhutsu, vakapfeka safety shoe. Ngatimbokutorai kumashure. Paakatanga kurohwa natete nemuvakidzani wamataura, vairova nei? Vairova nezvishamu, vaitema zvishamu zvakatokora, so vachirova zvikatyoka vachiisa pasi, vachitora zvimwe vachirova mwana. Pari kurohwa mwana apa, hapana here vamwe vavakidzani vakaedza kubata? Airoverwa pai, panze here kana kuti mumba? Pamba pavo, panze. Saka nofunga zvakaita vanhu veikokoko vaiziva kuti uyu tete uyu nditete wevana. Plus vachinzwa kunzi aba mari vaingoti mwana ari kurangwa. But havana kuziva kuti marangirwo akutoitwa mwana apa atopfurikidza. But imwe nyaya hombe yese yakazoitika usiku. Vanhu vamudzimba dzavo havana zvavakazoona. Asi pamba apa pemuzukuru wangu apa pazvaiitikira, panga paine tuvana twakadai tumwe tungaite kuma 4 years nekuma 6 years nekamwe kacho kanenge kari kuma 10-11 years. Ndo twaivepo. Twakaona zvese zvaiitika tuvana itwotwo. Nekuti tuvana itwotwo ndo twakatozoti uyu apedza kurohwa atakurwa usiku, hanzi vakazomusiya kuma 1 dzeusiku. Ndobva vamutakura futi bva vanomisa kumba kwatete kuye ndokwakarara asina kuwana rubatsiro. Saka kumapurisa vamurova vachibva vamusunungura kunzi adzokere futi natete. Mapurisa vakamurova ndobva vapedza, ndobva vasiya vamuita futi hand over mumaoko emhondi idzodzo. Mapurisa mhondi dziye ndobva dzasara dzichiita basa kusvikira dzapedza. Mapurisa aenda, mwana ndobva amuka achifa kuseni. Saka shamu dzese dzavaimurovesa idzi vakanga vasiya vadzikanda pasi. Tuvana tuye tudiki tuye ndo twakazonhonga shamu dziye, ndobva twadzivharira nedhishi tuchiti toda kudzichengeta, toda kuzoratidza mama kana vauya kuti ndo shamu dzairoveswa ruvimbo. Ndo dzakatozobatsira mapurisa pavakauya vachitsvaga maCID vachida kubvunza kuti mwana chii chakaitika, airohwa nei. Mapurisa akatozopiwa information netuvana itwo tubvunza akarohwa naningi ndo vaive pano nemapurisa maviri. Ivo varidzi vacho vairamba vachiti haana kurohwa nezvinhu. Mataura imimi kuti baba vemwana, hanzvadzi yavo nemuvakidzani nemamwe mapurisa maviri ndivo vanhu. Iye zvino izvi vanhu havari kupi, vakasungwa here? Vanhu vakasungwa, asi tichinzwa isusu tiri kunzwa kuti pakarohwa mwana pane vanhu vanotori nechitsama vakarova mwana. Mamwe mazita haana kutobuda evanhu vakarova mwana. Vari kungotaurwa munharaunda izvozvi nekufa kwazoita mwana. Vanhu vakutaura ninga akarova. Asi vanhu vakasungwa pari zvino izvi i5. Tete vemwana, step father nemuvakidzani nemapurisa maviri. Mupurisa mumwe anga ari mupurisa chaiye anonzi maregular police, mumwe wacho anga ari muneighborhood wacho. Iye zvino izvi vanhu havakapinda mudare redzimhosva here vari kuti kudii?
Kudare redzimhosva vanga vasati vapinda takanzwa vakasungwa musi wechina musi wafa mwana musi wa18 July ndobva vaendeswa kumapurisa. Saka hanzi mutemo wenyika unoti munhu anoita 48 hours ari mumasales, saka 48 hours dzavo dzakakwana yaSaturday. Saka takanzwa kuti mapurisa akazoenda kudare redzimhosva kunokumbira mazuva ekuwedzera kuti vawedzerwe mazuva ekugara muchitokisi kusvikira nhasi Mande. Saka tikutotarisira kuti nhasi ndo pavanoenda kupi, pavaenda kudare redzimhosva. Asi isusu hatina kudaidzwa hedu, asi tine kufunga kwokuti pamwe kungoendawo kungononzwikwa kunzi ndimi here makauraya mwana. Ndoda kukutorai mumashure. Mari yashayikwa, mwana aonekwa kuti haana mari, asi tete vari kutaura chokwadi kuti ndashaya mari. Kutaura kunoku, mari iyi yakazowanikwa here, yakashayikwa zvachose here? Nekuti kana munhu achiti ndabirwa mari, pamwe panozobudawo kuti pane umwe munhu angaiba kana kuti vanga vasina mari zveshuwa yabiwa. Mari vaive nayo yanga yabiwa. Ndo nyaya iri kunyanyotirwadza pamusha pano iyo yamabvunza manje iyo. Iri kutibata nechikonzero chekuti mari yashayika kai, mwana arohwa, atofa, pakazouya mumwe mukomana achitaura kuti aiwa Abiot ndiye akatora mari, akauya nayo kumashops achichinja, anga ine $50 yakabatana. Of which tete vakanga vataurawo kuti ndashaya ma50 maviri. Abiot ndiani? Abiot manje mwana wasisi vateta, pana natete vaviri varipo, mukuru nemudiki. Saka tete vakuru ndo vane mwana anonzi Abiot. Ndiye akatora mari. Abiot atora mari ndobva atoenda kunotsvaga change kumatax shop. Ndobva atonzi hatina change nemunhu wetax shop, mukomana anonzi Simba ndokutora $1 ndokupa Abiot, nekuti Abiot aiti ndoda kuenda kutauni kuChegutu, pane madhira andoda kunoita achitsvaga change. Simba akati handina change. Abiot ndokuti chindipai $1 ndodzoka ndichikupai ndadzoka. Uye akati ndikakupa $1 rangu unodzoka uchindipai $2. Ndobva vawirirana zvikanzi chindibatisa foni yawe inayo. Uyu ndobva abatiswa foni Simba naAbiot. Abiot ndokupiwa $1 ndokuenda kunokwira lift boss, kubva ipapo kuenda paChegutu $1. Ndobva aenda, anonzi akazonodzoka aine $20 yakabatana, achiuya kuzodzosera Simba mari yake. Simba ndokusvika ndokuchinja uyu $18. Uyu ndobva aenda. Akazobvuma here kuti ndini ndatora mari? Akawanikwa ainayo here mari? Kubvuma haana kubvuma, akaramba patakamubvunza. Asi kubvuma kuti akanotsvaga change akabvuma. Akanzi wewe mari wanga waiwana kupi? Mari yakakura kudaro, iwe uri mwana mudiki, uri mwana wechikoro, nekuti mukomana wacho anenge ari kuma14 years. Akati iye mari ndeyeshamwari yangu, yanga iri yeshamwari yangu, ndo yanga yandituma. Asi kusvika pari zvino handisati ndanzwa zita reshamwari yacho rakanga yamutuma kuti tizive kuti akanga atumwa here zvechokwadi. Zvangotiradza ndiye akanga atora mari, nekuti rudzi rwemari yaive nayo 50 yakabatana, uko kwainzi kwashayikwa ma50 maviri kuita $100. Paari azodzoka ane $20, tinoziva kuti isusu vana dzimwe nguva vakatora mari zvichida vanotenga chimwe chinhu, zvichida vanonoka vainayo. Saka adzoka kubva kuChegutu, munhu hataura kuti ambouya achitsvaga change. Paari hapanonga pane mari, hapana here chimwe chinoratidza kuti pamwe pane chaakatenga nemari hombe. Mashoko akatobuda achitaura saizvozvo, achiti akatenga foni inoita $70. Asi ina handina hangu kuzokwanisa kuiona, nekuti kubva musi waitika chiitiko ichocho ina handisati ndadzokera ikoko. Asi hanzi akatotenga foni. Muri sabhuku, muridzi wedunhu, asizve mwana ashayika aitove muoko menyu muchigara naye, chiitiko chakubatai sei? Nanhasi hatisati tazvitambira, zviri kutinetsa ende zviri kutirwadza, nekuti vanhu ivava vakaita zvinhu izvozvo vanhu vatinotoziva, vamwe vacho vataitoita hama. Fanike munext door uyu muneighbor, munhu wataitoziva watinotoita hama, ende ndiward coordinator wakansela, ward coordinator ndiye anocoordinata development muward mese, mukadzi iyeye. Saka munhu wataitotarisira kuti mutungamiriri ndiye aifanira kunge akatosevha mwana kubva mune zvaaiitwa, ende ward coordinator aitoziva kuti mwana uyu muzukuru wangu, aitombogara pano. Ward coordinator aiuya pano achiona mwana yari pano, zvokuti zvinhu zvandotofungana nhasi kuti saka amai ava vakatadzawo here kundinyarawo inini kuti mwana uyu zvairi hama yanhingi wandinoziva, chirega itimirire nhingi wacho auye, nekuti ndakazovafonera manheru, ndakanga ndavati ndichauya komangwana kuseni kwachena totaura nyaya yemari. Ndaifunga kuti vachandinyarawo. Tinoona isusu mazuva mashoma adarikaya pakabuda vhidhiyo yakatenderera yemwana airohwa. Iko zvino izvi muzukuru wenyu Ruvimbo atorasikirwa neupenyu,
mumaoko evanhu vaimurova. Chamungade kutaura pamusoro pevanhu vekuti vanotora mutemo voisa mumaoko avo? Nyaya dzakadaro dzinonetsa. Inyaya yekuti tinenge tisina simba. Asi inini sekufunga kwangu, vanhu vakadaro vanoda kutongwa, voenda kwavanokodzera kunogara, nekuti vanhu vakadaro havakodzera kugara munharaunda mune vamwe. Ende mutemo wenyika ndo unotidzvinyirira hawo kunzi munhu ane marights anopiwa bail achibuda kunze. Ende isusu zvinotirwadza, hama dzevafi tinenge taurayirwa vanhu tichiona munhu iye achifamba zvake scot free munzira umu, achienda uchitoona kuti munhu uyu akauraya mwana wangu. Ende ukanomubata iwewe ndiwo wakutosungwa. Zvinotishungurudza. Ende izvozvi tiri kutonzwa kuti vanhu vari kumhanya ikona zvekutamba madzisawira avo akavatenderedza kunotsvaga magweta kuti vauye vavaburitse mumhosva vati havana kuuraya mwana akarohwa nezvishiri. Unotoshaya kuti munhu anoita zvakadaro kunomiririra munhu auraya munhu, kunomutsvagira gweta, kutotsvaga mari, uchitadza kufidha vana vako uchienda kutora mari iyoyo kunopa gweta kuti riende kunoti munhu haana kuuraya munhu. Njere dzako handifunge kuti dzinenge dziri right. Asi inini sasekuru vaRuvimbo ndiri kuti Ruvimbo kana nekwaari kana achindinzwa ngaamire nevanhu vakadaro vese vavo, nevari kuda kupindira munyaya idzodzo ngaamire navo. Vazive kuti nyaya dzevafa hadzipindirwe, dzevapenyu ndo dzinopindirwa, dzevanhu vafa hadzipindirwe. Zviri kutirwadza ende hazvitambirike nyaya iyoyo. Tiri kumboita sekuti ndaikanganwa ndikambogara nevamwe vangu tichiseka tichifara, but pakazowana munhu anotanga kuitaura so iri kubva yatanga kundibata. Saizvozvi ndakutonzwa pamoyo chaipo kuti panyatsoremerwa pakare futi. Toda kudzorirai mumashure. Varova mwana usiku, mwana akafuma achifa. Vakaita sei? Mwana vamuona afa. Vakaenda kunani, vakaudzani, imi makazoziviswa sei kuti Ruvimbo hakusisina? Zvavakaita varova mwana usiku kunze kwachena kuma 5 kuseni. Vakaona kuti mwana haachakwanisa. Hanzi mwana akarara achingoti ndipewo mvura yekunwa, vasingamupe. Kusvika mangwana kuseni kuma 5:56 makunze kwachena, vakazoona kuti mwana uyu anenge akuvara. Ndobva vakumumanikidza kumuburitsa panze. Achingobuda pamusuwo akabva arutsa mwana uya uyu. Takatowana paine marutsi, vanonzi vakamhenga vamumanikidzira tuporijere. Ndofunga kuti akatadza kunyatsoita mva twarutswa, takatosvika pavhuranda pacho paine marutsi emwana arutsa. Ndopa vakatoona kuti zvinhu zvaitika panapa hazvichaita. Ndobva vatora mwana uya uyu, kufamba haachagona. Ndobva vamuisa mubhara. Mai Sauti na stepfather na tete vari 3. Ndokuisa mwana mubhara. Ndobva vapusha mwana kuenda kunonzi kwamadzibaba Terminage kumuprofita. Ndobva vasikoshaya madzibaba Terminage. Ndobva vaenda kumwe kunonzi kwaMusaya kumuprofita. Ndobva vasikoshaya Musaya. Ndobva vakazokurosa vakuenda kune mumwe muprofita futi. Muprofita uya anga aripo pamba pake. Apa mwana akutotandadza zvekuenda. Ivo vakatadza kuona kuti munhu akutofa tiri kupusha. Inini vakanga vazondifonera vachiti tiri kuenda nemwana kumuprofita. Ndikati mukuenda naye kumaprofita kunoitei? Ndakati ndiri kuuya ikoko. Zvikanzi mufana iye anotenga ane mhepo. Zvaari kungoita zvacho zvinenge zvemamhepo chaizvo. Ndikati ko muri kuenda naye nani? Zvikati utoita kupusha mubhara, ndina baba wacho na tete. Tikati ko muri kumupusha mubhara haachafamba here? Zvikanzi ari kuramba kufamba ustabhoni zvake. Apa mwana atokuvara haachagona kufamba. Vaindifonera ndimai Sauti munext door wacho. Ndobva vaenda nemwana kumuprofita. Muprofita uya asati atosvika pavari kuti avaone kuti varoda kuti chii, pana mai vakauya. Vakasukoti uyu munhu wamuri kupusha uyu kauyu imbomirai. Ndobva vadaidza vamwe mbuya, hanzi mbuya Bhiridha here, ameno vakanzi mbuya Bhiridha veikoko. Zvikanzi mbuya Bhiridha uyai pano, mbuya vaenda kusvika. Zvikanditaritsireiwo mwana uyu pamwe ndiri kutadza kuona. Mbuya Bhiridha vaindobva vapenengura mwana bva vati mwana ashaya. Vanhu vaindopa vakabva vazondifonera ndakatogara ipo pano payadha makuseni. Ndichitoudza adzimai vangu kuti ndipe chikafu ndinoda kuenda kupi kunoona kwanzi mwana akaba maruwa. Ndakutofonerwa zvikanzi saka stepfather mai ndiye akandifonera, sekuru zvinenge zveruzha. Chii? Zvikanzi uyai izvozvo achichema. Ndikati uda kuti ndiuye ikoko usina kundiudza chandiri kufambira. Ndiudze kuti uri kuda ina ndambomudza ndagara ndikutoya ikoko. Zvikanzi mwana ashaya. Ashaya nehanzi anenge arohwa nezvinhu. Ndikati alright. Vandakata foni ndobva ndatoudza vanhu pano. Ndichibva ndatobuda ndichibva ndaenda ikoko. Ndobva ndatosvika, ndakasvika ivo vasipo. Vaenda kunoudza mapurisa vakarova nawo mwana kuti chi munhu afa, because mapurisa aingove pabhesi paipai vari 2. Ndobva vakanga vaenda kunoudza kuti mwana uya afa. Saka ndakasvika vasiko kumba uko paina amai vepamusha ipapo. Ndobva vakazosvika ndivhurira mumba vakati mwana arume. Ndikasvika akafukidzwa nemagumbezi ndikatoona zvechokwadi mwana ashaya. Ndobva ndamuvhara, ndobva ndasimuka ndokuuya kunoku, ndobva ndaenda papolice station yedu apa.
pa4 ndibva ndanoudza officer in charge vachibva vangosimuka nguva iyoyo havana kumbononoka vachibva vaenda kunotoni kunotora macid ndobva vatodzoka nemacid ndobva vauya vachititora panapa ndobva tatoenda kuye tikasvika mhondi dziye dzaapo patozara vanhu. Mwana kutariswa anga akarohwa akasviba mwiri wese kuita black kumusana kwesoko neshamu dzimwe dzichitooneka kudhinda. Saka mapurisa akazoita basa ravo vakatora mwana vakaenda naye. Isu ndo patakabva tangoti since mai vacho vanga vachiloja chirega tivatakure tiende navo kumba pamba pevanhu kuti tizounganidza vanhu pamba pavanga vachiloja hazviite. Ndobva tatotakura muzukuru wedu ndobva tatouya naye kunoko nevana vake. Iye zvino izvi mwana akavigwa here? Mwana asati avigwa ari kumochari. Postmortem yakaitwa here? Postmortem haisati yaitwa, yanga ichinzi inoitwa musi weFriday yatakatarisai. Saka pamasvika mai manje apa ndandiri pafoni amda ndichitotaura nemapurisa vandifonera vachiti date repostmortem rachinjwa radzoswa kuiswa musi wechitatu. Saka kuda kuti postmortem yakuitwa kuswera mangwana musi wechitatu. Yanga ichifanira kuitirwa kuParere Nyatwa yanzi yachinjwa yakuitirwa kuHarare Hospital. Mwana achitakurwa ava vakabva vasungwa here sezvo muri kuti imimi vakanga vachiti mwana arohwa nezvino? Vakabva vatakurwa musi iwoyo. MaCID achibva atoenda nekubhesi kwaive nemapurisa vachitora futi mapurisa vachinoisa muchitokisi. Saka kutaura kwatiri kuita vese vari 5 vari mumaoko emapurisa. Nezuro pari kunzi vasungwa vakauya kuma-indications. Vauya kuma-indications vakasvika vakazoiswa kubhesi iko kuye kwakamboendwa kwekwe. Mapurisa achida kuwana kuita basa ravo zvisingavakanganise. Saka vakazoisa mapurisa vasungwa vavo ikoko vari 5 ndobva vatora 1 step further ndokuenda naye kupi kuma-indications. Vaenda na-step further kuma-indications. Pavanga vari kuma-indications pane mumwe murume anga abva pano achiendawo kunoti vanzwe ma-indications wemuno muna raini medu muno. Akaita mistake yekuti anga asina kuziva kuti mapurisa havabvumire kutora video vachiita izvozvo. Saka akaburitsa foni achida kutora video. Murume uyo ndobva asungwa achinzi hatisi kuzvida panapa izvozvo unokanganisa basa redu. Murume uyo akada ndisingazvizive bvanzi kwira mumotikari ndobva atorerwa foni. Saka pavakadzokera na-step further kubhesi vachiti vanotora mumwe musungwa vauye sezvavari kuita. Murume uyo akanosiyiwa kupi? Kubhesi kuye. Asiyiwa kubhesi kuye ndopa akatoona vamwe vasungwa ava nasajeni vanga vari in charge pabhesi vanga vatori pabasa. Vasungwa vachiti kuna sajeni tipei foni yebasa. Vachipa sajeni vachitambidza vasungwa foni. Vasungwa vachifonera vanhu vavaifonera vachipuwa maadvice vari mumaoko emapurisa kudaro kuma-CID aenda kupi? Kuma-indications. Saka vadzoka nababa vaya vakanga vatakura tete ndobva kwasara muvakidzani nemapurisa 2. Saka foni iyi yainzi foni yebasa ichifonwa yakasvika pakuita kuti vanhu vanga vauya kuma-indications kubva kunotoni kuCID vachiuya kuno kuSaruwe kuzoita ma-indications vakasvika pakuchenjedzwa kunzi rambai kuenda kunoita ma-indications nekuti munozotaura ma-statement asiriwo. Malawyers akazouya anozokanganisika. Saka pakazodzoka ma-CID uku vanhu vaya vanonzi vakaramba kuenda kuma-indications vachiti haisati kukwanisa kuenda. Asi zvese dhiri rakanga raitika muvakidzani weduwo wekuno akanga aenda ikoko akanga asungirwa kutora video arimo achiona. Izvi zvichireva kuti imimi muri kuona kunge nyaya iyi isisina kujeka. Kwatiri isusu takashayikirwa nemwana nyaya iyoyo haisisina kujeka kwatiri. Zvekuti tatoisa complain kupolisi tikutotarisira kuti vachatora action nechikonzero chekuti vaakubva kuma-indications vaakubva kubhesi kwekuya vasungwa 3 varamba kuita izvozvo. Vanonzi vakazosangana nemotikari panzira yemumwe munhu anogara muno wandisingakwanise kutaura zita rake panapa. Asi vakasangana nemotikari panzira. Motikari iyoyo ikamira. Yamira motikari yemapurisa ikamira. Vasungwa vakaburutswa mumotikari vakaendeswa kune munhu iyeye. Haasi mupurisa haasi lawyer. Vakanotaura nemunhu iyeye. Vanhu ivo vachibva vazodzoserwa pai kumotikari yemapurisa vachibva vaenda. Vakasara vari mumotikari havana kunzwa kuti kwataurwa kunzi kudii. Asi izvozvo zvaakutotiratidza kusajeka nekuti isusu takatoshayikirwa neupenyu hwemwana. Haungakoshese upenyu hwemunhu kuti akuda kupinda mujeri. Saka rega ndimire ndidai usingatarise kuti pane mumwe munhu atorasikirwa neupenyu.
zvinhu zvisina kutifadza, ende maCID iwayo kwandiri ine handina kufara nazvo nechikonzero chekuti ndo vanhu vemutemo. Isusu chaiye hama dzemwana akashayika hatina kana kutombova disturba kuti tiri kuda kutaura nemunhu kana kuti chii. Vaita vanhu ava havabvumidzwe kutaurwa navo, asi vakazokwanisa kumira pakati penzira vaamunzira kudzokera vakapa vasungwa mukana wokutaura nemumwe munhu, asiri mupurisa, asiri chii, asiri gweta. Uye ari anofanira kunge aifonerwa akaita kuti ma-indications atadze kuitwa, vanhu vapiwa zano rekunzi musaende kuma-indications. Saka nyaya iyoyo iri kutibata zvokuti taisawo complain kumapurisa kwaHarare takomplaina. Saka tikutotarisirawo kuti pachatorwa action yekuti nyaya iyoyo inyatsoongororwa. Uye ndinotiwo kuruzhinji rweZimbabwe kana paine vanokwanisa kutibatsira kuti justice yaRuvimbo ibude, ngavatibatsirewo. Vanofonera ini sekuru vemwana kana mai vemwana, tiripo tese pano, tibatsirei justice yemwana ibude. Zvese zvavari kuda kuedza kuita izvi zvisaitike, nekuti izvozvi tiri kutonzwa kunzi mazambia evasungwa nembatya dzevasungwa zviri kugara zvakayanikwa pawaya, zvakawachwa nemushonga zvikayanikwa pawaya. Vamwe vanhu vatinotoziva ende vatinotonyara ndo vari kunzi vakaenda neusiku kudzimba dzevasungwa kunogadzira kuti vagadzire mishonga yavo, vasungwa vasasungwe, vasaende kujeri. Pato nemishonga nezviri kuitwa zviri kuendeswa kujeri kuti vanhu ava vasasungwe. Vasasungwe. Pane pandaandasiya pekuti ana tete vakasungwa, vana tete vakuru vakasara kumba. Tete vakuru vakaenda pamba pairoja mhuri vachinokumbira makii kuna landlord kuti ndoda kupinda mumba because yanga iri imba yanzvadzi yavo. Landlord akati handikwanise kukupa imba iyi varidzi vasipo, handiti muri kuona here kuti muroora wenyu akatakurwa nasekuru vake, ari kumba kwasekuru vake, hanzvadzi yenyu iri kujeri, muri kudei mumba. Zvika ndiri kuda hembe yabhodhi vangu kuti vaende kunoigadzirisa kumushonga kuti munhu asaite sei, asabude. Zvabva ipapo landlord akaramba nemakii, akati makii handikupei, ndobva vadzokera. But the following morning imba iyoyo yakamuka yakapazwa, yakagurwa kii, vakapwanya kii vakapinda mumba imomo. Saka isa hatichaziva kuti vaida here hembe dzemufi kuti vagadzire kana kuti vaida hembe dzehanzvadzi yavo chaizvo here, hatichaziva. Ezvino izvi muridzi wemba aenda ako muzukuru wangu, asvika mumba hamuna kana chirimo, magasitenga akatorwa, magumbeza akatorwa, mbatya dzese dzakatorwa, kusanganisa nedzemufi dzacho dzakatorwa. Zvokuti makaenda here kunomangara kumapurisa kuti mumba umu zvinhu zvakatorwa? Kumapurisa hatina kukwanisa kuenda kunoisa formal report because kwanga kusati kwaenda kunotariswa kumba kuti vaunotise kuti chii nechii chisimo, asi kufonera officer in charge takavafonera tikavazivisa kuti ndo chimiro chavako, vakatiudza kuti munhu ngaaende kumba anotarisa kuti zvii nezvii zvisimo. Saka munhu wacho aenda kunotarisa ndiye atosvika manje mai vemwana nambuya vanga vaenda pamasvika handimatati chiti havapo, kutosvika kwavari kuita ndokwavabva ikoko. Saka vatoona zvinhu zvakatoti zvine chitsama zvisimo mumba imomo zvakatorwa. Mushure mokunge tete vakuru vauya vachiti vari kuda makii ekupinda imomo, vakanyimwa, imba ndobva yamuka yakagurwa kii. Tataura nambuya vemwana vati ivo kugara kwavakaita nemwana uyu havana chakashata chavakaona. Mwana aiva akatendeseka, havana kana nemusi wavakashaya mari, zvokuti vakatokatyamadzwa vachiudzwa ivo kunzi Ruvimbo aba mari. Inini ndaive pano pamba dzanga dziri kuma5 womusi wechitatu. Baba vaigara nemwana, vakazonge vatora mwana, mwana ndaigara naye ndini. Asi stepfather wake vakauya kanditorera mwana vachiti vakuda kuenda kubasa, vari kuda kumboona kuti mwana asare nevana vamwe vanga vari kumba kwavo. Ndikati aiwa hapana chakaipa. Ndikatovati inini mwana kunoko anga achienda kuchikoro, ko ikoko achanoenda kuchikoro, ndovakati anonodzidza kuDivine. Ndobva vatora mwana ndobva vaenda naye. Saka vaenda naye vakazotifonera uri musi wechitatu vachiti zvoni mwana, vakafonera sekuru wacho vachiti mwana ari kunzi aba $100 yasisi wangu Nicola. Vakabva vabvunza kuti $100 yacho yanga iri pai, zvikanzi hanzi yanga iri mumba. Ndobva vamubvunza kuti anga aenda ikoko achidei, zvikanzi anga achitsvaira pai mumba imomo, adedzwa nehanzvadzi yemurume wekuti atsvaire pai mumba. Ndobva zvanzi aba $100. Saka ndoda kumbokubata ipapo. Kana tichigara nevana
pane pekuti ukanzwa kunzi ninga arova umwe unoti ninga haangamborova umwe. Imimi muchigara naRuvimbo panapa anga ari mwana akaita sei? Nekuti pamwe unotozvishamisa kuti munhu akadaro so akanzi aba ini ndagara naye nguva yakareba handina chandinomboshaya. Inini Ruvimbo ndichigara naye handidi kumunyepera kana kuti ndakutaura nekuti Ruvimbo hapasisina. Ruvimbo anga ari mwana anga asingabi. Ukamutuma even kumashops chaiko chaiko aiuya nechenji yakakwana. Ndikutorimemba mumwe musi ndakamutuma kumashops akatonotenga zvanga ndamutuma kunotenga akanga atotsotswa chenji mushopu maakatenga zvinhu ndobva adzoka nechenji isina kukwana. Iye haana kumbozvifunga haana kudii. Ndobva asvika pandakati Ruvimbo mari iyi yatoshota mari yakawanda waita sei mari? Akati gogo ndo yandaita sei yandapiwa. Ndikati ndo yawapiwa? Ndobva ndafona inini kumashops ndikati mwana wangu inini ndamupa mari yakati atenga zvinhu zvemari yakati mamupa chenji yakati. Akati musikana yezveshuwa akabva atodaira akati zveshuwa ndaita mistake ndandafunga kuti mamupa mari yakati inini ndasina kuziva kuti mamupa iyi ndindaita mistake ngauya aite sei atore chenji yake. Ruvimbo akanotora chenji yake ndobva adzoka nayo. Zvichireva kuti mimi pamakazonzwa kunzi zviri kunzi Ruvimbo aba makatokatya mara. Ndakatokatya mara because panapa inini handisi munhu anoviga mari. Ndosiya mari pachena angopinda mumba mangu mubedroom vese nevamwe vake haana mari aitora haana chaaitora. Asi zvakatotinetsa zvichinzi atora mari. Saka pavakafona kunoku isusu chatakakwanisa kuita ndechekuti takati mwana endai naye kupolisi. Mukaenda naye kupolisi mapurisa ane kuchichidzira kwaanoita vana kokuti mwana anogona kubva aita sei ataura kana ari atora mari. Tikunzwa muri kuti makati mwana ngaende kupolisi. Mapurisa vane nzira yekuti iko zvinei zvitanzwa zvichinzi isusu vasvika naye kumapurisa mapurisa acho akatorovawo. Havana kutosvika naye kumapurisa ndio chokwadi. Mwana haana kutombozosvikwa naye. Vakaenda naye pamashops panonzi paToy ari mukamota kaHonda Fit keblue nateta ava vachimirira hanzvadzi yavo yaibva kubasa ive ndiye anga ari babochi anga ari stepfather wemwana. Teta ava vakatanga kurova mwana pamashops vachibhutsura anonzi Nicola wacho yeye achibhutsura mwana achimurova akatotsurwa nemunhu akamutsura kuti dai waregedza kurova mwana zvauri kuita hazvisirizvo. Dai waregedza kurova mwana akaita naro. Saka baba ava vemwana vakabva vasvika ndobva vatorana nemwana ndobva vaenda naye kumba. Asi mapurisa vanga vatomafonera mapurisa achitouya vaenda naye kumba vakanotanga kumurova futi vari kumba vachirova ari kumba. Mapurisa akabva ivo vakabva vamudzosera futi muchiHonda Fit vakuenda naye uchiti hatichiendei kupolisi. Ndobva vanosangana nemapurisa bva vadzoka kumba nemapurisa ipamwe chete vachiti mwana ndinotiratidza pawaisa pawakaviga mari. Vasvika vakasvika pamba ndobva vatora mwana ndobva vamusunga ndobva vamuisa pamuti wakakura kudarika uri panapa. Muti iwowo vanga vakamusunga kudai so mwana akaningirikina muti uri pakati apa iye akaiswa chenuko achirohwa. Zvinhu zvakazenge zvaakutaurwa nani ndo zvaitwa Ruvimbo. Zvakataurwa nevana vadiki zvokuti kamwe kane 3 years. Ko vavakidzani havana kumuka. Pane 1 mukomana akamuka pavavakidzani wepanext pacho apa akauya akavatsura akatovaudza kuti iyi nyaya iyi mangwana inokupandukirai. Musarove mwana muchida iso zvamuri kuita zvakaipa. Vakamupindura kuti chii chinotipandukira? Hapana chinombopinduka because akatopindura izvozvo ndibaba. Vachirova nesafety shoe vachimubhutsura. Iyeye mwana ndiri kutaura mukomana iye ndiye anotori neumbowo hwese wezvakanyatsoitika. Aivepo akatoenda akatovatsura vanhu nevana vadiki vaivepo tudiki kamwe kana 3 years nemumwe wacho ane 7 years. Mukatovabvunza kuti ndiani nani vakarova vana vari kutotaura. Taona isusu varova mwana vorara naye havana rubatsiro rwavamupa. Kuseni sekuru vataura kuti ivo vakafonera zvinzi Ruvimbo hakusisina. Vakasiya vakuudza here imimi? Sekuru vasati vafonerwa unzi Ruvimbo hakusisina. Vakafonerwa makuseni vachinzi zvoni mwana wenyu atori neustubborn. Vachifonerwa nevanonzi mai Sauti vanova vakasungwa wapa. Ndivonyanya kutofona makuseni vachiti iwe dambiranwa munhingirikini muzukuru wako ari stubborn zvekuti aramba kana kutaura kuti mari iri pai
kwanga kuseni aramba kana kutaura kuti mari iri pai, asi anhingirikini izvezvizvo ari kutoita ustaboni. Haachada kana kusimuka, haachada kana kutaura, haachada kana kufamba kana kudii. Tatomisa mubhara akutoita kunge munhu arohwa nezvishiri. Takutoenda naye kumaprofita. Dambirano vakangokwanisa kubvunza kuti mamuita sei. Vakati ustaboni uyu anotori neustaboni. Vakati ndobva vangonyarara. Ivo ndobva vaenda nemwana kupi? Kumuprofita kwacho koko kwavakaenda. Tinoona isusu kuti kana vanhu vachida kufamba panofamba paine hama yemwana, asi apa pasina kahama yemwana. Panga pasina hama yemwana, vanga varingori varovi chete ndo vaivepo. Vakarova chete ndivo vaivepo, vakafamba nemwana. Ende isusu tichigara naRuvimbo, nyaya yekunzi zvishiri, kunzi anga arohwa nezvinhu ane mhepo, hatina kubvira takasangana nayo, asi vakarova ndo vakatanga kuziva kuti Ruvimbo anorohwa nezvishiri. Ndivo vakatanga kuziva kuti Ruvimbo anorohwa nezvishiri. Isusu sinzi nindigare naye, sinzi mai vake vachigara naye, even stepfather ivavo vaigara naye makore, asi mwana uyu anambobvira akaita zvinhu izvozvo. Takatanga kuzvinzwa nekuti akanga arohwa. Pamakazosvika imimi vanhu vakarova mwana wamapurisa azouya, vanhu vauya, tinoziva kuti vamwe vanhu vanenge vakanganisa vanokwanisa kuti tine urombo patairova hatina kuziva tiri kukuvadza. Ivo vane here pavari kuratidzawo kuti vari kubatikana nezvavakaita? Havasi kana kuratidza kubatikana, ende havasi kutobatikana vanhu ivavo. Da kutaura chokwadi, toda kuti isusuka ruzhinji rweZimbabwe rutibatsire panyaya izvi. Isusu tichiri takaomerwa ende tiri kurwadziwa. Havasi kutomborwadziwa vanhu ava, nekuti zvakafanana kuti vakauya vacho nemaCID taiveko vaitotaura kuti mumwe wacho aitoti ndakarova chibhagera chete, asi vana vaiona vanhu vachirova. Iye ari kutaura ndakarova chibhagera chete. Mwana uyu ivo havasi kutombo kana tichitosvika isusu nemapurisa nemaCID vakatotaura kuti mwana ane mhepo, mwana arohwa nezvinhu. Mukuzvinzwa ndo zvavakatotaura kuti mwana arohwa nezvinhu. Mapurisa nemaCID havana kutanga kumhanyira kuti regai tipinde titange taona chi. Vakatanga vambobvunza vanhu, asi vanhu ava vachibvunzwa havana kuziva kuti mapurisa anopinda mumba kunovhura mwana vachiona kuti chii chaitika. Vakabvunzwa kuti arohwa nezvinhu, vakabvunzwa kuti maziva sei kuti zvinhu, vakati anga achiburitsa furu, anga asisafeme, asisagone kumedza mati, saka anga akuburitsa furu ranga akuburitsa. Saka ndo zvatiratidza kuti arohwa nezvinhu achipindura ziso. Apo izvo kupindura ziso kwanga akuita nekuburitsa furu kwanga kwatova kufa. Saka ivo vakati hatina kurova mwana. Saka mapurisa akazopinda mumba nemaCID ndobva vavhura mwana. Nesu tese takazopinda. Kutaura chokwadi, mwana aisatarisika. Mwana aisatarisika. Even chipfeko chake chemukati ichi changa chakanamira nenyama, ropa richingobuda. Mwana akaenda kunguva yake nekurohwa. Mese umu makazvimba, umu makaita black, mwana akazvimba. Hapana panga asina kuzvimba. Saka ini ndoda kuziva kuti zvishiri here zvakarova mwana neshamu kusvika mwana kukwatuka kumagaro kwesoko. Zvishiri zvairova mwana. Saka ivo vapindirwa manje, vapinda, mapurisa akazobuda ndokutanga kuvabvunza futi kuti taurai kuti mwana akaita sei, makamuroverei. Vachibva vaburitsa kuti anga aba mari. Vakataura here ipapo kuti tamurovera kuti anga aba mari? Vakataura kuti anga aba mari, asi isu hatina kurova. Mapurisa ndiwo akarova nekuti nyaya yanga yakutonetsa kai. Mapurisa anga asipo. Ava vanga vada kurasira mapurisa nyaya. Vakati isusu hatina mborova, mapurisa ndiwo akaita sei? Akarova. Saka mapurisa hana kuda kuramba achida kutongesana navo. Vakabva vavatakura. Vachibva vatakura nebhodhi yemwana. Vachibva vaenda navo. Ngatimbotarisai vanhu vairova ava. Tinoziva matauro kuti pana tete nemuvakidzani. Mazera avo akamira sei, uye ava vakadzi vanoziva kurwadza kunoita mimba, vane vana, mazera avo akamira sei? Mazera amai ava vekutanga vakuru ava vatisingafungira kuti vaifanira kunge vachirova mwana, vane 47 years.
ndo makore avo 47. Uyu musikana uyu ane 32 years. Umwe mukadzi uyu vane vana here vane vana, hapana asina vana. hazvina kukatyamadzayiwo here kuti kana vanhukadzi vaakurova kusvika pakadai so vaisafungawo here Leba? Ipapo ndo pari kunyanya kutibata, ndo pari kunyanya kurwadza kunyangwe nevanhu vese vari munharaunda yatinorarama tiri ino yaHalfway yese lu. Zviri kunyanya kurwadza, vanhu vari kutorwadza vanhukadzi kunyanya vanova maisauta, nokuti munhu mukuru chaiye wokutoti anga arimo muchigaro chemusangano wedu. Isusu musangano unoremekedzwa, watinoremekedza kuno chaizvo, vanga varimo vatori nechigaro mumusangano. Handaifungira kuti mai vavo vanoita utsinya wakadaro. Ivavo mai vavo ndo vari kutonyanya kutotirwadza, nokuti munhu wemusangano wedu wokutoti vaifana kutonobata kuti musarove mwana, musadaro. But now vakuda kusvibisa musangano wedu kuno mai vavo. Mashoko amungade kutaura kune vanhu vakateerera, nekuti tiri kuona kuti iye zvinezvi chiitiko ichi chauya mushure mekunge umwe mwanasikana arohwa zvakaipisisa zvakare kuhwedza. Tinototenda kuti ikoko mupenyu, asi zvino kuno kutabva tarasikirwa neupenyu. Zvamungade kutaura pamusoro pevanhu vanotora mutemo voisa muoko avo. Takaona panyaya yekuhwedza iyeyi pakamiririrwa zvakakwana ipapai. Hapana kana akambonzi vanozombotongwa vachibva kumba kana kuti vachidii, vakanyatsotongwa vakapiwa mitongo yavo yavakapiwa yekuenda vakaenda kujeri vatongwa. Asi isusu pane vedu ava pane vari kuda kumhanya vachida kuvamiririra, asi vakatouraya nekurova kwakamboitwa musikana wokuhwedza. Asi vari kuda kumiririrwa nevari kuda kumirira kuti vanzi vabude vatongwe vachibva kumba. Oraiti kweisusu tinotarisana navo sehongu mutemo hawo uripo kunzi kune maloya. Kweisusu vakatobuda seizvozvi kunzi anzi abuda nebheo tisati taviga mwana, tinozvitorawo sei isusu tine mwana akafa? Ndoda kuti vanhu veZimbabwe vatibatsire kuti mutemo iwowo unorwadza kunesu tafirwa. Tichazvitorawo sei kuti vanhu ava kange vanzi vatongwa vobuda nebheo nzi vakutongwa vachibva kumba, isu mwana hatisati tatoviga, mwana asati aitwa postmortem, tichaitawo sei isusu? Ngavatibatsira vanhu veZimbabwe vakateerera, tibatsirei mwana wedu uyu panyatsotongwa zvakanaka zvinonyatsokuita kuti nesuwo tifare, kana nevamwe vose vakateerera vafarewo. Tanzwa kuti maenda kunoona kumba kunziko kwakapaswa, mungatitsanangurire here zvamaona chii chiri kushaika mumba imomo? Mumba makapazwa zvechokwadi, muri kushaika gas tank nemagumbezi nehembe dzese dzakanaka, nyowani dzese dzekuti munhu unongo chiti dzihembe dzangu dzevana dzekubudawo vakaita sei dzemarwendo dzokuti vanenge vakapfeka, hembe dzamai dzese hamuna, nedzemufi dzimwe dzacho hembe hamuna. Saka isusu pakutinetsa kuti hembe idzi dzakatorwa nani, nekuti kuzonzi kwapazwa kumba uku kunanga amboenda mukoma wemufi, mukoma wemumwe akauraya apa achiti ndiri kuda makimu ndikinunurire, ndoda kutora hembe yahanzvadzi yake yakasungwa kuti vaite mishonga yavo, akanyimwa maki, ende makiti atatakura tinawo kunoku. Mai veko akati handigona kukuvhurirai plus maki acho handina. Saka vanyimwa kuseni, usiku hwacho ndopa pakazonopwanywa pamba. Saka isusu hatichaziva kuti akapwanya imbavha here kana kuti ivava. Isusu tiri kutoti ndivo vakapwanya vachida kutora chi, vari kuda hembe yemufi, kuda kuti mwana wedu vamuvhare asamuke, ndo vava riri kuzotora zvimwe zvikazvi kuitira zvavo kuda kuvhara chi umbowo hwavo hwokuti vanga vachidei, asi vakambenge vatouya vachida hembe. Mai vemwana vataurawo vakaremerwa, vataura ivo kuti vakapedzisira kutaura nemwana wavo achivaudza kuti mai ndaakufa, ndarohwa zvakaipisisa. Ndakaomerwa muri yeZimbabwe, ndakaomerwa mumwoyo mangu chaimo makaremera, ndakaremerwa pamusoro pekuchema mwana, voenda unondibira zvinhu zvese mumba zvakabiwa zvese zvinhu, maive nechikafu changa chirimo vakatakura vakaenda nacho, maive nemagumbezi akatorwa akaendwa nawo mumba malandlord wangu. Vana vangu vairara mumba malandlord,
maive nemagumbezi avo anga arimo akatakurwa futi, magumbezi aivemo nezvimwe zvinhu zvalandlord zvanga zvirimo zvakatakurwa, nehembe dzevana dzese dzakanaka dzacho, nebhutsu dzekuchikoro, zvese vakatakura vakaenda nazvo. Tinoziva kuti isusu kana mwana achinge atadza samai unokwanisa kuti dai vakandiudza hangu ndakadai so. Pamakaudzwa kunzi mwana ari kunzi aba, imimi samai munoti vakadii chii chamoda kutaura kuti dai vakaita pamwe ngadai mwana wenyu ari mupenyu? Ndakatotaura navo vandifonera ndikati musarove mwana. Muromo wataurwa nambuya vangu kunzi endesai mwana kumapurisa, ndo muromo wandakatanga kutaura. Endesai mwana kumapurisa, inini ndiri kuita off Friday, ndinouya totaurirana tete kuti zvafamba sei. Vakanditi havana kundidaira ipapo, havana kundidaira, maaudio ndinawo, havana kundidaira, vakabva vangonyarara. Ndokubva ndazofona inini kumapasti 8 ndokubva ndataura navo ndichitonzwa ruzha paive nevanhu, noise, pane noise isingaiti. Ndikati ko noise iripo, asi pane vanhu vakawanda here pamba ipapo, asi muchiri kuita zvekurova mwana here? Vakandipindura kuti tiri kumurova, haasi kana kutaura, haana kana chimwe chete chaataura, ende mwana wenyu ari stubborn zvokuti ndikati ingewani ndataura wani kuti siyai mwana, endeisai mwana kupolisi. Munotaura kupolisi, mwana osara kupolisi, inini ndouya ikoko ndoita sei, totaura nyaya yacho ndokudzoserai mari yenyu. Ndo mashoko andakapedzisira kutaura nemwana, ende ndakabva ndatovati ipai mwana foni nditaure naye. Ndakataura nemwana inini, ndataura nemwana, mwana akabva andiudza mashoko ekuti mama ndafa, ndarohwa zvisingaiti, ndakuvara, mama ndafa kani. Ndo pandakapedzisira kutaura nemwana wangu ipapo, ndo pandakapedzisira kutaura nemwana wangu ipapo vachitorova. Ndofunga ndipo pavanga vakatomusunga, kutomusunga necheni vachirova. Tazoenda zvakare pamashops pakauyiwa naye Ruvimbo, pavakasvikoona umwe murume wekuti akavaudza kuti musarove mwana uyu, dai mangomuendesa kumapurisa kwete kumurova. Mushure mekunge tete avati ndiri kuda kudhila naye, vakatsurwa kunzi musarove. Baba vatataura navo vati zvinorwadza nekuti dai vanhu ava vakanga vakateerera zvavakataura, nhasi uno tisiri kutaura nyaya yekuti Ruvimbo arasikirwa neupenyu. Ichokwadi, mwana akauyiwa naye ari mumota nemusikana akauya naye patete vacho, vachitivo vari kuda kuenda nemwana kupolisi, avabira mari $100. Saka vakasvika apa ndo vatete vacho vaburuka, tikagara navo apa. Paiti inini nasisi vavo vakuru, nemwe anonzi Murenza, tatiripo 3-4 naivo. Kadako zvafamba sei? Kanza aba mari yangu $100. Saka todaona naye kupolisi, kati ano mwana wambomubvunza here kuti zvafanza ari kuramba kuti adi atora mari. Saka todaona ndimbodhila naye mari yapo, kati ano izvasiri izvo zvauri kuita izvi. Ona zvetika pamba pacho panga pasina here vanhu kuti ungati ndiye atora mari. Svika naye panga pasina vanhu, ndachingori naye tiri 2. Saka achitaura nyaya iyoyi, sisi vake vakabva vabuda vanobikira, ndobva vapinda mumota. Tikatiwo chimbonzwa kuti mwana kuti ari kuti chii. Mwana ndobva aramba, kati tete handa kutora mari, aitaura adzatete vake apa. Saka tiri mukati mekutaura nyaya iyo yese, pakabva pauya phone call yakabva kune vanonzi MySaudi, kwacho kwavanga vabva nemwana ikoko kuPaul Farm. Ndobva dzoka kuno kutawana chikwama chacho ichocho chanonga chachine mari yacho ichocho. Saka vakamboda hake kuti anharo musikana waizorwa mwana. Vatava tatidzokera chidzokera kumba nemwana chirega kuenda kupolisi, zvimwe mari yadini yawanikwa. Saka akabva adriver mota musikana wacho, vadzokera nemwana apa kudzokera kuPaul Farm. Paakanga ati ndinoda kudhila naye, imimi muchiona mwana pamakamuona, airatidza kuti amborohwa here, ashungurudzwa here, nokuti dzimwe nguva unoona condition inenge ine unhu pamwe pane zvaitika pauri. Pamakaona imimi mwana akanga ari sei? Ipapo varatidza kuti vatombomurova, vatoratidza kuti vatombomurova, ndo zvatinoti haangazi aitwe nemusodzi plus hazvezi kuti angasachinyatsokunzwisa zvamuti mukamubvunza paya, varatidza pane zvavanga vatombomuita. Imimi mukatombovatsura, tanzwa kuti hanzi makava pamataita kuti usadhile, paakatida kudhila naye makamuti kudii? Takatsura ngati no mwana harohwi mwanawo, pada kuti mudi nyatsomukansera zvakanaka, tinyazoziva kuti mari adi aisa papi kwete kumurova mwana. Ndakatotaura ndini ndatotsura ndakanchitaura mashoko ese wai. Ichokwadi ichocho. Nhasi uno takamira panapa, Ruvimbo hakusisina. Muri kunzwa sei imimi kuti makatomboudza vanhu ava kuti vasarove mwana, asi mozonzwa imimi kuti mwana iyeye akarasikirwa neupenyu mumaoko avo?
ndo zvinhu zviri kutondirwadza uneni nokuti mwana uyu akapfuura nemoko mangu ndikataura mashoko iwaye ekutsiura. Zvinhu zvinotondirwadzawo zvakanyanya chaizvo semwana akapfuura nemoko mangu ndikataura mashoko ese watakagara ipapo pamutori panapa ndichitsiura kuti nono mwana harohwe. Kana pa ari abamari anobvunza zvakanaka mune zvakanaka. Mari inodii inobuda kana ari anayo. Zvino apa maakubuda kuti pavanhu vakasungwa patori nemapurisa maviri uye kutozonzwa kuti mwana uyu akarohwa akaiswa ngetani dzemapurisa achisungirirwa pamuti. Asi isusu tichizoti kana takuenda kumapurisa nyaya inenge yakufanira kunoitwa nemutemo. Munonzwa sei kuti mapurisa acho ari kunzi ari involved akazorovawo futi mwana? Shokero rakatozouya kuti mapurisa vakarohwa mwana chinova chinhu chiri kundondirwadzawo neni. Nyaya iyi yese yakatangira pano mukutsiura kwandaitoitawo. Asi vanhu vakazonorohwa mwana vakamukuwadza. Zvandatomboramba ndichitsura pano kuti mwana arohwe. Mwana ada kubvunza zvakadini zvakanaka musina hasha. Saka mapurisa ndakazozwa kuti mapurisa vapindawo mukati varohwa mwana. Imi ndambomurambidza kuti kuenda kumapurisa kwacho akabva angobva panapa nemota yake apa musikana wacho tete vache vavo ndobva vadzokera kumba kwavanga vafonерwa nevanonzi maisauti vavo kuti dzokai naye kuno tanhonga chikwama. Saka mapurisa ndakazwa kuti mapurisa vapindawo varohwa mwana kwana ndende ndambomurambidza kuenda musikana wacho iye. Mashoko amungade kutaura imimi tiri kuona kuti kazhinji kacho kana vanhu vakagarisana kuno kwavanenge vachitozivana vamwe dzitori hama nehama kunge ipapa pane ukama kuti nditete vakarova muzukuru. Ya chiitiko chinorwadza muupenyu hwatinorarama kazhinji ndengoti ono kuvanhu tese kana tichigara kudai hasha dzedu dzisawande kusvika panzira yakadaro kana paextend yakadaro tofanira kugara tichingobvuma kutsurana kana kutsurika poga poga pandika zvinhu tikanga tatadzirana totarisa kuti vanhu ngatidzidzei kutsurwa kana kutsurika zvinoita kuti tigone kurarama zvakanaka. Sechiitiko icho chaitika ichi takatsura saizvo zvasionekwa tapa chinhu chinosiririsa mudunhu rose rino. Chiitiko chakaipa, chiitiko chinorwadza munhu wese muno mudunhu ratigere. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Musakanganwe kuti subscribe uye ngatisakanganwei kuti tichinge tatadzirana kana kuti tichinge tatadzirwa ngatisatorei mitemo kuuyisa mumaoko medu. Mapurisa ariko. Kana takanganisirwa ngatiitei zviri pamutemo. Dai vanhu vakadai so upenyu hwemwana husina kurasika.